Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Uchirombeswa udzwe unenge waenda kunoromba uzoudzwa disadvantage. Unomasikadzi nokuti vaarare nemunhurume atombona ari murume asi anenge achiganza kwaanenge achiganza achidreva zimota rake achibuda muzimba rake achipfeka zvinoda achidya zvanoda but iko kusava nenjiva yakoyo unogarisana nayo imi mufanira kunge muri mune pane love nest muzimba rakanaka chii ikoda kuti wakadako mari obva wanoipiwa urombo wabva wanoitiswa kuti mari dzako dziite asikaona nhasi kwangosangana nemurume zvese zvinoshandako saka une chimwe chinhu chekajirika mungaoina karipo kabisira koitawo munhurumewo ndozvawakaitawo vanorombo asi nhasi kwakubuda mhepo yekuti unoda kutoromba unotoda kuripa waro unotoona munhurume achitadza kugadzikika mumba make achitochiva kana mwana wake especially kana muchiona kana zvimafirimu zvakadaro zvinokuitika natural zvaanga asingaite nekuda kwei nekuda kuti pamwe pawakanoromba kandika munopiwa mishonga here naive mhepo ndikuda kutaura vachinzwa vanoti ana munopiwa mishonga munopiwa miko munopiwa mutemo munopiwa zvoseka vamwe chaivo unotoona ane zvese but anotozikanwa nekunzi t-shirt iyo hakumure kana shirt iyo hakumure aiva vakangwara manje unonotenga kana iri t-shirt yeblack chena wotenga dziri kana kuti 100 nematrousers acho ogara uchingozvipfeka zvekuti vanhu havafanira kuzoziva kuti akumura imitemo waunenge wakapiwa mumwe unopinda mumba wapinda mumba kana wakubuda unobuda pamwe negotsi zvinhu zvaunenge wakaudzwa saka zvinhu izvozvo zviri kushorwa nekuda kwekuti zviri kunzi munokuenda kunorombera kunze kwemuchiuya nemasimba edzimwe nyika muno munyika matishoreiko isu mundoro dzenyika yemuno matishoreyi tinotadza here kukuitirai zvamunoda iye akakutaura kuti kugarika kudeurisa ropa chii ndosaka makaona paya ndakataura kuti takakutaurirai kuti mimwe migwagwa ine machechi kuri kuteya ropa kuti pavanenge vachienda kunoteura kumasovekwawo ikoko vane mbiya dzavo sekutaura kwatakambokuitai paya kuti mafiro akaita vanhu vebeta pane zvakatoitika kune vanhu vane key olaita mbokubvunzai vanenge vafa neaccident akapona driver nometa aende kujeri atestiwe kuti anga nemadrugs andika ko moto iri kutsvai building yakatsva munoda here unotsvaga maelectricians vakagadzira magetsi mubuilding iyo yatsva muvaendese kujeri zvimwe zvinhu zvamufanira kunge muchitarisa futi zvemoto izvi tada kutaurawo zvedu apa patinoda kutaura kuti takakutaurai paipo tine urombo vegreenview tadakunzwa kuti nzvimbo iyo yatsvaga asingaperi asi iye zvine zvipainenge isati yatsva kana muchiti maproblem magetsi mari kubva magara pagadzirisa kana pane paanotacha kana pakachererwa pasingagadzirisa ikasati zvatsva kana ari dziri zvekuti vamwe vanofungira kuti uvengo nzvimbo takapirwa kuti pashande napo pamupolitics gadzirisana ikazvo zvisati zvatsva asi sinongokuyo kuchidza kuti tikataura here zvakawanda zvisvo zvine zviripo semazira munozvita but kune mhepo futi still kumakuva ikoko chapureza takataura paya takaimba mhepo kumarinda ane dzakewo dzaanoziva here kana kuti ane dzaakanzwawo here kana kuti akangoimbawo zvekuziva kuti zviri kuitika ini ndiri kutaura pano kumbudzi kune mhepo takatarisa kumbudzi takataura nhoroondo yemunhu akavigwa neodrop akapfuka achiti todawo kubvisa idhoro odrop saka takatarisa furniture area yese inogadzirwa furniture yega kana mhepo dzakasumuka anongosumuka kachingona odrop muguva rake achingombuda ungoendawo kaikoko kwazvinenge zvakatifararira ndokwamawarehouse kweiti kwamane makaita sei imimi makastuka mawarehouse emafurniture zvoitika nekuda kuti munhu uyu akafa zvisina kanga zvakanaka akafa nenzira dzakashata upenyu hwake ari mupenyu akafa achirwadziwa ari mupenyu akanga ari munhu ashungurudzika pararamo yake ari mubari takakutaurirai paya saka munhu wekuti titi adzikama da kuti mupanzwisise ipa akavigwa kusina wedzinza rake toziva ndi baba napai saka padotaurisa kuve patinoti vekwa baba vake vakanga vasiwa akavigwa kumhuri kuzamu madzisekuru neukama kuna ana amai nedzinza rake saka anoda kuti asvikirwe nevekwake parinda rake nekuda kwokuti patichazouya apa chazokuonesai kuti rinda rataitaura ndeiri rakavakirirwa zvakanaka asi rinda iroro richinobviserwa mari kunonzi kukanzuru kuti riri kutaura munhu ari kutaura akafira mumba makafira mbuya asi ari kutaura kuti ini kurinda yako kwaya mundibvisei hazvinei makavakira matombo stone sezvamaingoitawo nguva ineyi vazhinji vakaenda mamisha kunovaka matombo evakafa
rake richionekwa kunzi irori imomo makanaka kudai uchazoona mapicture ndo muri kunzi mubudiswe kuna afa 2007 pavalentines time 14 February achibviswa vachiriona vachishama kuti rakanaka kudai rakavakwa zvakanaka sanhasi so mangwana takatosvika radhirika zvokuti tese takavashama vakasvika pakubhinika vega kuti rinda ranga ripo nezuro dai mai ava vauya nemareceipt avo ekuti ritwe reopen dai tatoridiginura but vazongotoononokeiyo ngavachiya mangwana makusenda sviko kuningo mapast 11 kumbudzi tikatoriona vaneso kati imari yakabviswa kuvakirira dombose mangwana makuseni rakangonosvika rakangozvikreka nepakati kutaura kwatiri kuita nhasi kutaura kunoso pakati perinda yarachiroka pakatomera zimuti rekuti wega unoti head yakanyorwawo zita rake date of death chichichichi nemessage wodziko dzakangonyorwawo pakati perinda pakabva pabuda zimuti rakamira ipapo kuti twa zvireva kuti kana makada kuti vanoti tinogadzirisa futi makuva pachatanga futi kuchekwa futi muti poslapwa handikambobona nyaya dzacho mbuya vekufundwa last year vakanga vari futi pamuti handikambobonzwa nyaya dzacho saka muti chiko makapenta anda ndo madhoo amunozvinge muchiveza muchididika mapuranga ndikamiti saka kune mhepo kumarinda ende kuri kumbudzi ikoko futi ndokune shamwari yangu yandaitamba nayo ina mai vayo vakazonomuviga shamwari yangu akapfeka sketi yangu ini ndiri mwana wekumalawi zvakapesana nemhepo yangu yedzinza kuti kuvanji mwana momuviga kubanda iye musingamupe sketi yake dai anga ari mufi ane cheuye handikatinodzorerana kuti uyu takakwereta nechinhu chake akafa chake ichi kana kuti uyu akafa nanechitosha saka sei idare futi andakamurwa saka moto kuti upereka nzvimbo idzo dzinoda futi kuti dzitwe futi chikaranga todzokera pasemanamatira makaita nekuita chikaranga murodhi makafamba nemasekeroti inzvimbo dzakasiyana siyana ko mhepo dzisingataure pasingabude munhu achitaura kuti kweduwo kunodai kuda munoziya sei asi inini zvindichiditikira ndaimbochema ndenge kuti koseiko zvidai koseiko mhosva baba vangu akada amai muno muzimbabwe tozvezvinhu but nekufamba kwenguva tichifambira dare takazosvika pakuziva zvinhu zvakawanda kuti handindoga chidzokera kuna nageneral culture zanup headquarters takatozoziva kuti chivanhu chiriko takazvitambira tichitosvika pakutosangana tokuisai maoko sekuri chivero kwamuriko tosvika pakutozivawo kuti tinana sekuru chivero nekuchivero chaiye yakanetsa mvura ichinza isikumu dzina dziritoriwo mhepo bhozi zita chairo rakakosha chinhu chinonzi zita chakakosha ivo kunzi maisari paheroes ndekutozi harare hospital wasai ivo vari vega ipapo kapamisa imhepoka apa idzadze mubva kure amunoti mafurena sandi saka zvakafanana ipapo zvichireva kuti inini mhuri yaiya ine mwanasikana akanovigwa akapfeka sketi yangu nyange tasatamba tese aifanira kungoiunzi aifanira kungounzwa todzorerwa tinoziva kuti vana vanhasi tinokumbidzana asi zvekuzosvika pakuti chinhu checho chaenda kumakova idare futi rakadaro murumbare mumanje saka zvinhu zvemoto zvagara zviripo tozotaura nyaya yemoto yatakataura paya kuti tine comedian anonzi greenwood ufo yari maoko mehospital yetoti westview chiti vamarisa imba yavo yekuruwa yakangofanana ngemafletsuwo dzimba dzekudukanza yari flat yakangotsva idare rakabuda richibata vabhanda kureva kuti vamarisa navabhanda vakarauza kuti vane kubatana kwakanyanya pazvinhu zvavo kufanana nemaona andiri kuita kunge chapureza futi anenge ari kuita kunge kubatana futi nabhanda pazvinhu zvavo hatinei nazvo asi chatoziva nekuti kuwirirana kwenyu ndimi munenge muchiziya handi asi zvakasvika futi pakuti inini ndioneswe futi panguva dikidiki yandakaenda tiri pasi penyika kunzi tongai mwoyo chamuziya dhiva kudare rangu akafamba nemachembere anonzi dhiva naiye anonzi chidhakwa kuzoshaika iye dhiva kungoimba kwaaingoita ikoko yako yaaya negrupu revanhurume vachitamba kune vekunze vakafanana kofioromido havana havo kustaura kuti kofioromido but vakataura kune vekunze unovaziva vanhu vakarangarira nguva yako yandakakubata uchiri munyika chitaura kuti hauchaita zvose zvingwe 2017 vachindibata inini hauchaita zvese zvakuda kuti ufambe nedare rangu chisiya chekuti chisiya chekuti chisiya chekuti chisiya chekuti wachizikuti changu chada kuti undifambire dare rangu and tayaonawo mapikicha vaifamba vaitamba na kofioromido vanotamba vari hopwanda but zvakanoita kungewo vakanoti zvakanoita kunge pane mukuru muzvinhu zvese kune zvinhu zvese zvine vakuru vacho zvakanoita kunge vatongai moyo vaya vakada kunotora style rana kofioromido iro ravo rehumba
vachitamba matambiro akaya zvavo zvanoita kunge ivo vada kutambawo izvozvo zvavo zvanoita kunge ava kunoitawo chinye tonge godo kuti kune Zimbabwe anokwanisa kuitawo zvakadai so saka zvinhu zvine advantage nedisadvantage saka zvinhu zvamunoona kunzwisisa izvozvo isusu chikaranga chedu chivanhu chedu hatimbobva takaregera nyangwe mukanzi munyika muno vane vasina mabvi vazouya zvekuti taatop 50-50 varidzi venyika nevari kuuya hatimbobva takasiya chikaranga saka musha wangu muzukuru woshavira izvozvo pavakwe pamusha apa ndichibuda muvhu rine mumango ino dzinodyiwa nemunhu wese pamusha ipapo pane mbiri yemumango pagachiti vanopaziva pamutefu pamumango kana mombe dzinofura mango panobuda mango zvekuti toda kuti pavakwe imba iyoyo mipo yangu ndomane ichizorera murare munhu bedroom muimba iyoyo waruma vakareva kuti ndoda rukukwe iyo vakavigova nerukukwe ndoda rukukwe ipapo nhasinaotasa tikanaotasa nyaya yechivanhu ndoda rukukwe mumba imomo moitazi hari zombe ndo rinonzigata roti iwo rinenge riine ndiro yemuti anenge yakavhara kumuromo kwacho kwatinodira mufurandi instead kuti tigadzike mukombe ukapawanikwe pakakomerwa chipikiri kana kudhuze nekuuswa nemakapfirirwa muya yakarembera zvayo mukombe wakarembera then mukati megata iro ngarive hombewo rekuti unengewo ndiro inovharwa mukati imomo chiswa machira matatu ndo pakubuda jira rati kutaura rakaimbwa chera uyo achimba maregadhenzi nemukomana wekufoyo anonzi prince here neurongosori rest in peace ikoko jira iroro riri kudiwa ripetwe rakaiswa imomo kwaita jira vakavhango pamucheka weroma tinotenda hangu baba vachiwenga nekuwana mukana wenyu nekuti neve machechi sekutaura kwazvinoitwa nehurumende yechipiri kuti ngatibatane unity vemachechi pindirayo vemadzishe pindirayo mapolitician tikatibatane tivake nyika inovakwa nevene vayo zvisimataura munhu zvita tinozvitenda nemashoko enyu ekukumbirira kuti zvikunetsawo nyikawo kuvana vadoko newo maaccident veromo mina matonga iwandi tinozvitenda izvi baba vachiwenga kunyangwe kumashure ndakataura hangu dare ndakataura nebaba kuti mai vakanga vasingafaniri kuwanikwa vari kumakurinda avadhivarisa zviri kuti atichemani hanzi paimba vanongosvitswa mashoko nekuti ati pane mhepo dzinotendera dzine nyunyuto dzakabata iri kuganda remwana wemunhu chinochena saka naizvozvo vakasanganzana nemhepo vari kumarinda ikoko nemapfekero vakanga vakaita vakapfeka kunge all black vari ikoko pakanobuda mhepo yekuti yakanobvunza kuti zvavari vana venyika ino uyu zvaari kuenda muvhuyu zvaari kuchena hazvinei kuti vaibatsira vadhivarisi vaibatsira nyika asi chese tongana kuziva kuti kune vakafa kare kare nokuti nyangwe zvinzi zvidii ganda remunhu muchena ivavo havatombozvidi asi isu tinenge chingochemera kuti ngatibatanei tese tiri vanhu nekuda kwokuti vanenge vachiti tine nhoroondo dzinotirwadzi isi yangofunga kuti vane handando chete vakaenda nemusoro vasina musoro pakushaika kwavo takangozongonzwa makunakuna mundiregerewo makunakuna ungotaura kuti kana vakwana achivero nenyaya yeofuri dzakadaro kozoitawo mhepo dzana tawengwa vatakataura anarekaita wengwa matara avo hana kusifambiswa zvakanaka ndo kunobuda tsutsumo dzinozoita kuti paitwa kunge panoitwa declaration yekudzi zvechivanhu kazvive zvechivanhu zvive zvezimbabwe nemagariro edu izvi zvevasina mavhi ikoko kazvive ikoko nekuda kwevashoma-shoma vatiri kutaura nezvava saka naizvozvo isu nasi tiri kuti iwe munhu usatizire kuchechi uchiona kunge kuchechi ndokunopera zvese mubhaibheri ndama yakuti baba wako ndodzidza kuchechi kunoendwa hazvirevi kuti kuenda kuchechi ndorarama wakaribata bhaibheri wakapfeka na bhesti yako mumba mako imomo ukangovhura mwoyo wako ndoda kuti kunamata mwoyo nekuteerera nekutya Mwari nekuva nefaith sade mbiri vakava pastor vekuchechi kwako vaine mbiri asi kudiwa izvozvo nekuda kwokuti iyo vari kutaura kuti nekufamba kwenguva semapazira muri kuita nyika ndosanditoa kuti kana vachitaura kupaza kupwanya zvese maakupaza nyika muchiita maakuvaka nyika patsva mataura vari kuita muchipaza mukazonzwa zvaakunzi semataura zvakakutaura kunzi dzimwe dzimba dzakavakirwa mawetlands dzaakupinda mvura ungashamere kuzoona kana nyoka ichifamba kana tumuslabhu wozvibvunza kuti mwena wacho aripe inenge yaminana vanenge vadzoka kurwira nyika yavo ndoonawo kuti vari kuti
kwachinja climate change zvimwe zvinhu zvikukonzereswa nezvinhu zvikungoitika mukugara kwemwana wemunhu mutema mwana weAfrica. Ende musakangane kuziva kuti makambenge muri vanhu vakamboita unhapwa hwekushungurudzwa nevarungu nguva yeslavery time. Baya bataizotaura nhoroondo dzinonobatwa nana Tanganyika vanhu vachizoenda nhaswa vakuenda kunana UK kumushanda but kune vakatokuendeswa through shipping yeslavery. Saka mukazonyanya kuda kudaro nyika yenyu iyoyo kushaisa roja pamba pako example yatinoda kuti munzwisise anezenge autokutonga iwo ndiwato landlord asi wawe landlord wezita roja ndiwo rakutotonga pamba ndikuda kuti vanoda kuti tionesane runyararo runodiwa kutya Mwari kunodiwa kurespecta nekuteerera pasi chigare kuri kutaura kuti ngakurambe kwakadaro nekuda kuti tikakunyunyutira isi takafa takaenda imi muri kuita zvisingatinakidzi masvibisa madzizu vamwe vakuita matare ekuti unomuka uyu wakanosungira machira enye matare eblue akasiyana siyana amunoziya asi wasiya wakaradzika munhurume wako uri sex worker iwewe uri machembere zvakare wasiya wakaradzika munhurume wemunhu mumba imomo wako kuda uchiti ndikuenda kumatare nhasi tine matare time ye ndokwakubuda mari dzemasupa zvese izvo zvanzi svina ndodza vanenge vachiti tsvina. Saka ndachingokutaurira kuti muzive kuti aiwa kune mhepo yana mukanya yakatombokurumirewo nzeve zvibvoni kunana Thomas Mapfumo pane zvavakaimbawo kumashure zvinhu izvozvo aswirawo kuti ana Sokondo chete taura kuti midzimu yese nguva yavo ine hanzi mukateerera kana pamunopera December paipai semaperera aibhoita nhamba dzakawanda neZCC hanzi imhepo dzetsedzedze ndokuda kwokuti panenge paine mbiya dzinodaro pairoro magata anodaro pairoro business chifamba nemabhazi kana remashop kana remachi ropa iroro zvino takapera isusu tisi varidzi venyika vachazenge vakuwanikwa vari muno munyika vava vasiri varidzi venyika munoti pachirungu foreigners zvinova zvisiri izvo. Saka takumbirwa isusu kuti ngatiwanikwe tiri vanhu vanonzwanana vanhu vanoteerera kana zvikatangira muhurumende ngazvitaurwe murudo zvisina kurwa nekuda kwokuti isu vapenyu takatoredzerwa tsama nevakafa kare. Saka takatangisa hondo dzingave dzichibuda kana nekupolitics kana dzingabude kana nekupi kapawanikwe musoro unobatanidzwa nevakuru variko venyika yedu vanotonga nyika ino pasecond republic iripo todzimura chimuto ichocho nekuda kwokuti nyika ino munhukadzi akakosheswa nekuda kuti munhukadzi ndiye anotsvaira pamusha kuti panzi pamusha munhukadzi. Saka munhukadzi akasiyiwa achiitwa kunzi awanikwa ari munhu angowanikwa akangoshama kunge poto isina diti mukupesana nechikaranga nekuda kuti panorohwa mwanasikana tichikudzokorwa futi kutaura pane zvinotariswa zvinonetsa mudzimba panofamba ana munyanya pane zvino rambai makadaro nokuda kuti kuchine vanhu vakuru vatori neimva rekurarama vakabvoonekwa vakazorwa shone kuti takabva nekomunga kunaipwa asi tikasiya vana vanhasi vachiita zvavanoda. Vana vanhasi vanongorohwa neshamhu tikaenda kumarinda kana notasa mafira kuti vana vari kuigonzwa kuti ndowa 1990 kana 1990 kana 2000 afa kana nhasi wai nekuda kuti vanototaura kuti vana venyu dzatotsvina nokuda kuti mimi vakuruka makuvanza imvi muchizviramba muchivharidzira muchiita zvenyu muchiita zvenyu zvinovasiri izvo. Bhaibheri chaimo kana Samsoni akapedzwa simba naDherira nekuda kwebvudzi rake zvisezvo zvinozikamwa aizvozvo kana Ivha ndiye akafurira Adhamu anamubuda pachena kuti muchere wandatora watakanzi sadye akangomupa pabuda dhiabhosuluka. Saka nhoroondo yenyika inongoramba ichingofamba nebhaibheri zvichienda zvakadaro. Saka tiri kuti nhasi mukomana uyo anonzi Soja Mavu akataura upenyu hwake akabuda achiendawo kwava magaya isi tichikuro mbarewo nekungonzwa nhoroondo dzake mbare munhu aidewo mbereko nemudzimai wake asi sine mudzimai wake ane matauro zvinoitwa ane mwana ane vana vake mwana wake. Saka zvadaro kwakazonobuda urwere hanzi asi zvisine munhu akaifamba anoziya akazowanikwa akuzoimba nziyo dzake. Saka isi kana takutaura ara kungoimba nezvaakaona avaimba zvako zvanotoshora vakatoshorwa nazvo kuti zvaari yemukomana uya takamusumudza nhasi sei zvavo zvanotadza kunzwanana. Saka rondedzero kuti aiva kaisi takamugamuchira handika akauya tichiriko here kwareno ana kuuya zvekudanwa nevhu aiva akabuda nemunyika kubuda nemunyika kufa zvedare kana uchinzwa wafa nedare vanhu vapenyu vakugarira dare vaine zvikonzero zvavo asi ivhu kana asina kukutambira kuhautadze kufa unofa unovigwa mufu ikoko kuchaitawo dare rekuti wauya sei iwe kuno nekuda kuti ivawo ndivachasanga kuda kudzokera munyika manje kuti vanoona kuti chichazoitika ndipo unozoono uchizozwanzi
kwanangana kwakazodaiwa kunenge kwakutsvabva vanhu vakagarira munhu kudare ndodzidziso yandakawaniswa inini kubva mbuya avaita. Saka naizvozvo tiri kuti nyika ndeyedu ngatiirovei kunzi kunyimo, asi ngatinyanyorerekera kugara munhu mutema munyika muno semwana weAfrica. Mari inonyengedza, inouya ichipera, asi upenyu hautengwe. Upenyu unozongopera kana nguva yako yekuenda yakwana. Saka naizvozvo ndiri kuti taakutarisira paticharivhara 2025 gore takaenda kuita tinoti kuChristmas. Vaya vanotichengetana nehanda nyakasikana vatipowo kamvura, mvura inaye, tiurudza dzirime. Ivo sekutaura kwavakaita kuti vane shamhu dzavo dzichange dzichirova nyika murombwa. Vaya vanogara nembiya dzavo mumakomo, mumatanga ezvipfuyo, vaya vanorimisa vamwe vanhu zvekurombe maromba nezvakashata. Nekuti pakataurwa nyaya yechikwambo, chinonzi chikwambo mushonga. Vanhu vanofunga kuti chikwambo chimhuka. Kutone munhu anenge atore chikwambo asingazivi. Imene muchiexpecta kuti muchaona kana kuti chiruma kana chimhuka. Munhu chaiye human being but ari chikwambo. Ndoda chinonzi chikwambo, dzidziso yandakakura ndichinzwa ndichitaura. Ndiwe wawana kuvenga, akuda kungokusungira upenyu. Anokushazhira, kushazhira kukuitira zvinhu zvakashata. Zvakawanda zvinhu zvinoita kuti munhu akukwadze zvakawandisa. Munhu anoyasa kanaka achikumbira kana chako pa chinhu checho woenda unochibatirira mishonga. Zvototanga kukunetsa. Zvinhu zvine zvakaitwa nemunhu akafa zvinenge zvakureva zvicharamba zvikunetsa. Zvichakutuma kuti uende kuchechi. Zvine zvakaitwa nemunhu mupenyu pamwe maybe aona kuti zvaakakugadzira afara kuti wawacha waoneswa moto achanzwa tsitsi, asi chinonzi chikwambo zvinhu zvinoitwa munhu mune nzira yakashata pachishandiswa mishonga. Mishonga iyi ichibva kune vanhu vatinoti van'anga. Kune n'anga dzatakataura dzaMwari dzinotya dzisina ropa, koita n'anga dzine ropa dzinoda mbiri. Zvafanana futi nekumachechi, kwane machechi eurombwa ekuti imimi munoenda. Ndopandataura mubhaibheri ndekupi kwamakaona kuti kune certain fear yaibvisiswa vanhu vaipiwa rubatsiro naJesu nguva yaJesu. Anobvera ndakapanzwa amene kana vhesi yacho iripo mondotsaurirawo. Saka mubvunzo wandinoona manyibvunza ndekuti ko machechi kana achitaura kuti bvisa mari yakati ye1 ndiyei. Kana machechi achitaura kuti unoonekwa pamaspectacles zvinorevei. Iyo answer ndakatoipindura zvikanzi yakata, asi zviri kuya nechirungu mukati. Minana inenge ichiitwa. Mwari ndiwe mahara. Mwari mwoyo wako chete kungomupa, anogara ainewe. Zvisinei kuti waenda kuchechi waparadzirwa waitwa sei, mwoyo wako ukapfugama wega, Mwari anotaura newe. Kana varapi vechivanhu vasingabate ropa, vasingauraye, vanotya 10 commandments, Mwari anotaura navo. Ndosaka uchiona ivo kana vachiturawo matare avo, vanotura vachibva vataura kuti mutisvitsire kune musika. Saka naizvozvo zvinhu zvakanaka. Saka todzokera panyaya yemaGBV. Nyaya yemaGBV tinoziva kuti madzimai vakandibva nditaura kuti ndeta kuti kushora chifambi. Chifambi chakatoshata. Nekuda kwekuti mumabhaibheri murimo nyaya dzekuti noadultery zvirimo. Saka iwo kwanochiraramira munzira izvozvo zvakashata. Iwo munhu anorespekta bhodhi yako. Iwo nemusema imbozvibvunza kuti ko ivo vakagarawo mudzimba vachipedzana vane maringi kana kuchata kana kusachata ndo vakaita sei. Inini ndinoti nhasi ndina uyu, mangwana ndina uyu, mangwana ndina uyu. Sei ukachema uchidaro kuna Mwari kana nevadzimba vako zvinochinja. Asi ukaenda mai kunopiwa 1-on-1 man of God anozviona kuti ndozvipauri, anokuadvantage. Ndipo paunoona vamwe vanhu muri masingle lady bali mune zvinhu zvenyu. Zvimwe zvinenge zvimupfumo unobva uri wedzinza. Kuna vanhu vane upfumo hwokuti vari baba namai vapfumi, vana vanenge vachizova vapfumi. God's foundation vanenge get right. Vanhu ivavo vanenge vachizoiti I don't need to be married, ndinoda kuzvigarira life yavo. Ma-spiritual husbands ndoko vanenge vakuya because vakakuona uchiya kuchechi kwavo uchikuda kuzimota une zvinhu zvako kana tatotora zvinhu zvako kuzvinzwisisa, vanenge vakuzokunyangira spiritually. Wakumuka uchitwa bonde. You can tell munhu aitwa bonde, you can tell nyangwe wamuka pambedha pako pasina murume, you can tell zvinoitika. Asi kana une mudzimu yako yakanaka unotomupiwa kuhope munhu iyeyo ukatomuona sezvakaita mwana wakachikwaka akavaona vari murume wavo. Zvikamubhanisa chechi kusiya chechi. Achafa ndakaenda kuchechi ikoko nekuda kuti zvakaitika at first she thought kuti ihope.
zvibva zvazoitika kechipiri achidana zita remunhu mwechete kuti muri kuiteiko munhu aifunga kuti ari kurota asi pakunogeza akuenda kubasa semunhu akadzidza nemari yake akazvivakira imba yake ane upenyu hwake akaratsoona kuti bhodhi yangu nasaisiri achibva apana saka tinototenda kuti mwana kumusha mwana waye ari wachikwaka kuine tsvimbo ndishe madzisaba akarwirwa saka kana uri mwana woti wanga usingaendewo kumusha asi mwana wokuzati vabereki vake vese vakafa mwana anoziva kuwadzana nevabereki hama dzaamai hama dzababa vake saka tikukurudzira kuti ivo kana uri mwana une guiding wanikwa uchienda kunosangana neevhuri kumusha kwako haikona ingogara mudzimba dzenyu idzodzo dzeshoroma masabhabhai kana kumageto kwedu fambirewo misha yenyu usangane nevekwako rimwe dambudziko rauri kungogara wakangoenderera kuchechi ropedzwa chiri nekungoenda kwako vamwe vachiona unosangana kunotosvora chingai kudzina chingai zvingai izvozvo zvekumamisha kunoonwa mvura idzodzo dzepasi idzodzidzi ende kwedu isu ndomo yesauti inotovava sauti yakanguvana nekumalawi kusanje mvura dzekusanje kumalawi inotovava futi sauti saka zvinhu izvozvo zviri kupindana mune zvakarongwa vanhu vamwari saka nhasi tiri kuti iwe munhu wakateerera wanikwa uchizvita iwewe wega mutungamiri zvive kuti ndiri leader tine vana vedu vanogotero vana Templeman Master FM Masaturdays. If you are born to be a leader, ingo leader nyango leader wacho usati wavepo ingozviti ini kwedu kune leadership mudzidza ramwe nditodori usangoda kungotungamirwa kuchiposti vanongoti usangoda kungojaira kungonopfugama kusorese kana kunoturikwa because uchabviswa zvakanaka uchiiswa zvakaipa ndo zvimwe zvinhu zvamufanira kuziva ende ngatizive kuti nhumbi dzemufi dzinokosha ukatoipiwa nyango pocho yakaboka hanzi vakuru vachitaura hanzi wambobvunura kunoinamisa unongoitambira ngonoichengetawo kumba kwako uye ukoti ndomvemvora ndakapiwa rangana chichi zvinhu zvinokosha ndokuda kwokuti ngozi chinhu chiriko ngozi inouya ichida kutaura newe mupenyu ari munhu akafa imwe inouya ichirwisa imwe inouya mune zvakanaka saka chivanhu chiriko zvinhu zvatoda kuti chionesana nekudzidzisana kuti ivhu iri ramunoona iri ririko ratsamura zvinhu zvakawanda dzimwe nyika yatsamura zvakawanda iyo mawetlands ndoko vanena noziya nyaya dzatinge takanoomberera ipapa na August vachinodziziya nyaya yemawetlands nguva yana November mwedzi wembudzi watakataura uya ndo nguva yacho asi nekuda kwokuti vamwe vanhu vachada kushanda nemidzimu yavo yedzinza ravo vakuita zvavo vega munhu anovhura matare wena unoromba chikwama chine chisimudza matare iwayo munhu anovhura shabhini chavanonzi mama mane shabhini mumba mavo pachi kana kuzotarisa maranira anenge achitwa shabhini momo ivo vanonge vachifanira kugara vakadhakwa pamenopo vachitengesa doro vachiratidza kuti vakadhakwa chiga pamwe nesecret yamune musingaziye kuti wakarombera business unogara kune vanhu vakawanda mumba mako makasununga muita shabhini bati ukada kutarisa chiga chavakawirirana neko vakanobatira business wavo vanofanira kugara vakadhakwa handi saka zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti kunofanira kuziya kuti pamwe afanira kunge achidhakwa pamwe ane zita raatete vakanga vasingadhakwe asi nekuda kuti akada izvozvo saka zvimwe zvinhu tangaona kuti zvandada kuda kuita izvi neni zvinopindirana here bhuzo uchazozvigwengera wega moto musiso zvozonetsa saka takuramba tichiendera mberi nyaya yemoto weGrenville tataura kuti kudisadvantage vekune site yebusiness reGrenville kune marinda atinoti makuva saka mhepo padzinosumuka imomo nguva yadzo panoya mhepo yevakafa havataurika kuti onai vapenyu tikuuya zvinokuerekana zvaitika asi secret yandoda kukuudzai ndeyekuti panotsva pashanda mhepo yevakafa dzimwe nambo fire brigade yacho ichitofonera wanzi ngaiuye kukambani kwayo ikoko kunotoshayika vamwe driver anga aripo kana kuti motikari musi weoccasion yemhepo yemoto wemhepo yevakatsamwa varidzi venyika pamwe unotoshayika mvura kana kuti vanotosumuka vachienda ikoko vanzwa area yatsva vachiziva kuti kune site yekuti vakanokonekta zvimapaipi zvavo zvinodhonza mvura vanonosvika ikoko kusina mvura moto wemhepo unoparadza nguva diki kuti mupanzwisise hauna chaunosiya renovation yokuti paparara building chakutoda kutanga futi kustarta building like Chilwell
Street na Robert Mugabe kumakore kumashure tongokutangira kuti 2020 mushuya 2021 2020 pane pakatsva building Chinoi Street na Robert Mugabe matare esiwa itofamba akadaro isusu taifambira nyaya dzanambuya taitosanganzana nezvimwe zvotoitoudzonzi ushanzwa ushaona toya inonzi Cameron chiya kuzasi kuva tinoti kujumbu wamwena kumagaba uko kunonzi kumagaba kumabhandi kune vanotengeswa netumashop twavo vatengeswa magumbezi kwakamborowo magumbezi ikoko paine toilet iyi pane toilet yaikanzura tichibuda ikoko kwakatsva ikoko totaura kwavamarisa kwatataura uku idare rekuti vabhanda vane mbiri muno muZimbabwe nenyaya yematare ekubatsira vanhu vasati vauya vabhanda nyika ichiri kumaoko manaka muzibhanda todaira vabhanda vakanga vari kuMalawi ndo vana baba vedu vakatokunga vatotiza kuMalawi saka pane dare rekuti isu takauya kare kare muno muZimbabwe tichibatsirana nemaZimbabweans aya mahara ndosaka takazowanawo vakadzi vakazozvitizvarira vana vedu vari kutora basi imimi makutouya makutoita business makutoita mbiri matishora ana kopi muno vatakataura kuti kune mapostori anomira miti kutange ngirosi zvivisiwe izvozvo miti idzodzo dai dzaitaura dzaitotaura ndaitombochekona piri vanova baba vangu vari kutaura basi vanova ndotsuko yakauya katatu yakauya ikagara kubarika 3 times yauya mane chipiri chitatu chishayikwa inyaya idzodzo dzekuti maZimbabwe anofanira kungobatsirwa mahara budza kuti vabhanda vanofanira kungokubatsirai mahara vanofanira kuchaji kwamakosti ndosaka paine dare rekuti pakazomutsva nekuti vabhanda varoramba vachingokubatsirai vachibhadharisa mari vanowandosha mari yavo yajapuresanji vachibhadharisa mari yeti kune mhepo dzakafanana baba vedu vanova ndo vari kumbudzi futi takudzokera futi Grandville kunotsva vari kumbudzi futi baba vacho vanotorwadziwa kuti yo chuka bwanji ife tinayamba kubwera kudziko raZimbabwe rero tikuchura Zimbabwe tinabwera Rhodesia ngeSouthern Rhodesia inoyamba mubhanda munari kuibeko ndiye mukubwera muyamba kupanga zambepo kuthandiza antu iniyo muperekesa makobiri chifukwa chani ife tinatotandisana urere ndizifukwa zazimenezo ndiye ife tikulimbana ndini uyo ndiye chifukwa chekuti antu avutika kwantau yaitayo amafuna kuti atandise urere chifukwa takara pachibari abambo Mugabe anasogerera dziko rimeneri muzanja raMai Joyce tandauza kuti anari kugwirizana panzeru naBingu Mutharika ana ikawo mkazi waJoyce Banda kugwirizana yeti ndiye iniyo bwanji mukupanga zimenezo ndiye ifeyo mukapitira kupanga zimenezo zokuti mumapanga za kongona machira matare zasinganga zija muchiti antu apereke makobiri ife anapiri tinamwarira munhu sina kabwerere kudziko ratu Malawi nyasarati ndiniyonso munapangisa kuti titurika kumene kucha Malawi kubwera kokubiri iniyo anapanga ndiye bwanji mukupanga chuma chekupanga nkani dzotandiza muchigwirisa mankwara dziri mpepo bwanji ndizifukwa zazimenezo ndiye tasembana pamaganizo ndosaka pakaitika mutu wekwaMarisa vaingoda chete anapiri vakafa vane tsutsumo ava kufanana nevatsutsumura nyika yavo veZimbabwe vari kubatana nevekunzoko kwenyika yevanapiri vari muvhu reZimbabwe kuti vabhanda vafanira kudaro vafanira kungotibatsira tipa ukama Zimbabwe neMalawi neighbors ana vaBingu Mutharika vakatonga nyika vana Mai Joyce Banda muno vaMugabe vakaitova vaJoyce Mujuru kubatsirana vaiudyidzana pfungwa vaiwirirana saka imimi vakutopfuma muno mati dzokerai kuMalawi munobatsira maMalawians vanototamburwa ikoko muno mukana mada kubatsira Zimbabwe batsirai maZimbabweans mahara kududzira kuti baba vangu vari kuti anoenda kudarira vekwaBanda van'anga vanonzi vaBanda vaende vanokubatsira mahara noti kuti vanobudisa masenjari avo manewspaper eSunday Mail ngehera kuti zvatakataura kumashure patakaona Japresa akapfeka zvinhu zveart zvekumabhidzi asina sheti akapfeka zvinhu zveculture akabata tsvimbo inenge nyoka musoro zvatakataura zve pato nemhepo yakataura zvekuti hatisi kutozvida izvozvo nekuda kwokuti ngatingobatsiranei mahara asi mimi maakutoita kunge mbiri isi tine mbiri takatofa kare asi takasiya mbiri ana kopa taivapinda imomo tadhakwa tichibva zvedu kumadhanga bauri pacold storage rainzi madhanga takwena mabasa edu kunana Belvedere Hamilton Park Mount Pleasant topfuurawo tichitochekawo miti yataiziya tinogadzirwa maguchu vanononwiwa nevamanhu kumbare musika nekumagamba
chichobatsirawo vanhu vanoshanda mabasa emudzimba angawo mahousemaid magadhena mahara achitogadzira zita unzi payada pamakara pamupiri amakutangisa mukakare uri nechimatenda wopasana pogonana kupanana zvirwere zvopanana pakurarana pabonde zvese zveshe chaikubatsirai saka imi misei ndo pane nyaya ndosaka paya ndakataura kuti chapresa napanda ukama wako ipapo wakamira sei bhozi isusu tikuona panda achipesana nemhepo yevamwe vake vekunyika kwake paakubuda kuti vana vazhinji vakunorumba vari vechikomana inewei kunojoina chigure baba vake namai ake muzimbabwenzi asi anotamba zvigure imi mwana wenyu motomukudzidza anotamba zvigure ikoko chaita kuti apinde chigure ada mushonga pamwe kutamba bhora ada mushonga wekuba ndaiti vazhinji ndo zvanoda mishonga yeboxing vazhinji ikoko zvinhu izvozvo zvinozokurovesa imimi neshango ndoda kuti mwana wenyu ari kuwanikwa ari kurong side ndoda kuti zvigure zviya ajoina vakavajoinisa zvigure malovesheni atakataura kwakanyanyisa pamweni vaitotamba zvigure kunana kwainzi kwataisi kurugare pambuzuma asi vakabuda nezvigure padochito vakaishandisa as way out yekuti vapinde muzimbabwe isati haiya kunzi zimbabwe isusu hatisima zvigure tsinza redu masena saka kuratidza kuti zvigure zvinhu zvakakosheswa nenguva yazvakakosheswa zvichipembera 1980 independence asi nhasi zvigure zvakungowanikwa zvakafararika kunge tsikidzi dzaingowanikwa pese pese tsikidzi tagara takotaura tidare uniform yetsikidzi iropa hanti ukaitswanya nenokuti aine inenge riri ropa iropa rakatooneswepo paipai zvichirakidza ramangwana nokuda kuti vamwe vakada kusajesta muchiti satanism vamwe vakasajesta kuti mabhero vamwe vakasajesta zvakasiyana siyana tiri pahembe dzemabhero tinoda kukutaurirai futi ipapo kuti mabhero ihembe kana vakatenda mubaro wakaona munhu achitenga $10 hembe dzevana 10 zig zvibvunzowo wega kuti seko hembe dzawanda tsikomobva kupi womwe motaudzi kubva kunze kwenyika ndedzanani varidzi vadzo kukuwana serei vachidzitengesa inini kuvachinitaura ndiri pasi kwenyika pa 2 days dzadaenda vakataura kuti inhumbi dzevakafa dziri kusairwa kuno kuzimbabwe zvangofana nemasanctions enyu handika masanctions anokuita kuti musabudirire kana hembe idzo dzemhepo dziri kudirwa kuno dzimwe dzenyu dzakasokwa mumachemicals amusingakwanise kuziva moti maperfume zvichizonobata maskin disease mukawache zvenyu mwaina but munofanira kugara mazviziva hazvireve kuti hamufanira kudzitenga toita kunge takuda kushora mabhizinesi asi ukaromawo nenzeu ukaitawo 2-3 dzekubhero woitawo zhinjiwo dzatosonwawo rijerarana nosonwa machina tinotaura machina hembe dzavo dzinosoneswa udzichienda pazvidhori uchiona uchakafitwa wotenga wopfeka hanti but vanenge vachimucheka wangotorwa ukasonwa ndiwakutotanga kupfeka skin yako unlike bhero hembe dzaitopfekwa dzakuya kuno ine vanowo pamwe muhembe imomo kune vaiwo masatanisi vari varungu kunze kwenyika iko inhumbi dzavo dzinofamba dzine spirit yavo saka zvimwe zvinhu mufanira kunge muchizviziva futi asi zviri kupara mangwana kuipa kwavo nekuda kuti mabva mawirirana nenhumbi dzevarungu dzacho mari yacho ndeyevarungu futi mahyusa iwayo zvichienda zvakadaro magarire enyu muri kugara zvechirungu kunyanya takatasa vakadzi more into cosmetics stereki zvekutoramba iwe zvauri wega zvokuti kana mumwe munhu akazomona asina face powder vamwewo vaitaura kunana Thailand maface powder aipiswawo chinzi akazorova anotozokonzesa cancer mumwiri menyu pamwe breast cancer whatever zvimwe zvinhu futi ingowo natural saka tikutaurirai kuti kana zvanzewo natural zvichireva kuti machira emudzimu takudzorora futi muwapfeka sefashion zvakaramba nekuda kwokuti zviri kunzi kune matare evanoita zvemvura zvemachembere zvemanjusu ikoko ndo kunogezwa mhepo dzese inini ndichitanga kuendeswa dare rambuya vangu rada kutaura ndoda kungokuudza ino takariendeswa first time tanga kuendeswa kumvura tatanga taomberera fodya dzine dzitoripo nevarifambisa dare mimi ndimunozowedzerawo madoro atinoti wemasupa hanti wotanga unosvika kumvura varifambisa dare ndovanotanga kuomberera kumvura ikoko wese fodya dzavo arida kubatsirwa wanikwa uri koko chinotanga kunotsika mvura taenda nehembe dzekunochinja takumura dzatanga yakafika kuitira tonotota inini chitanga kupinda mvura gumbo rangu chitanga kupinda mvura ndakangonopinda mumvura nerwoko rwangu ruchingonohaka chinhu nemvura chingonoputira panze putedzera panze chibva semunhu ndanga ndine rasta chibva ndanga unodhibhumira mvura imomo
zvanga zvakuitikawo ikoko vatanga tinavo ndo vaizviziva vaizviona, asi ndazopepenutswa ndakunze kwemvura ndakatanga kuona chinhu chadadzura. Ndikaona mbiya dzatinoti mbiya dzechipostori dzakaumbwa idzi, kozoti mbiya indiro. Kutaura kwandikuita mbiya ndoda kuedza kutaura ndiro tosiyanisa kuti idzi ndedzeclaypot dzekuumbwa, idzi ndedzemuti. Ndakazoona ndadzura ndiro yakaumbwa panze asi iri hafu yemahafu handisikuiziva kuti yakafamba sei, ndakangobuda nehafu. Chibva ndazoona kuti sesheni racho raakuitika vachitaura kuti mbuya semaitiro avaizviita tichifamba matsimba vaifamba zviri kumvura, because mbuya vaive vekumvura zvatakataura kuti vaivasvikiro vemvura vachiita zvechikaranga. Dare raitwa chandinoyeuka ndechekuti machembera aifambisa dare vakanga vane mbiya yavo. Ndakanosvika kunoihaka mbiya iyoyo, ndangonoihakawo inini ndakangozongoona yahakwawo yamumvura. Ndakungoziva kuti machembera ava ndevarapi vatinoti n'anga machembere vakutochema kuti yowe naye machembere mhepo iyo yazotora ndiro yandinoshandisa kumatare zvino ichawanikwa kupi. Vachipedza kutaura mashoko iwayo takanongonombundirana navo tikanoita kunge tiri kutotamba mumvura, mvura ichitisvika muwest medu. Zvava zvazonoita kunge patakanobatsanurwa, ndichinongonopatsanurwa ndakabva ndangononodhiginira mvura kunopinda mumvura. Pandakangonopinda namo imomo ndo mandakangonobuda ndakabata ndiro, zvokuti ndichinovatambidza vakava nemufaro, asi ndaikupira mvura panze nendiro yangu. Zvinova zvinhu zvekuti zvinhu zvandakatanga kuoneswa first time, ndikabhirivha zvishuwa kuti kumvura ndosaka chiona munhu vachiramba kuti handidi zvekuenda kumvura ndotoone njusi dziriko. Ende kumbare kuti tinongotangira kuti mukwisi wese kutangira pana Segero kuti toteera mukwisi chinobuda nekwese mukwisi kwese kupolice station kusiya so mune mapako nzira dzemachembere vanotofamba iko. Zvinhu izvozvo zvekutanga zvakaitika tiri dive kuna Seke, handikati nemission Seke kwashe Seke, ndo dare rangu rekutanga ikoko. Zvekuti ndakazvibvunza mubvunzo kuti ko vamwe vacho mbiya iyoyo zvandataura ndakazongopindira mumvura nekuitora, asi mbiya iyoyo ndichinoibata haina kubva yangonopiwa machembere vandinawo pakati pemvura, yakanorova vamwe vavo vakanga vandinawo vekumatare. Ende munhu iyeye wandakarova ndisati ndanosvitswa mvura ndiye munhu ainzi Anditembere Nyora. Vachitanga kundicheka musoro wangu inini, vakabva vatanga kungoudzwa nemachembere aifambisa dare kuti chitongoregedza zvako kupedzisa rasa resa. Nyora yatanga chichitsvaga paari kuti anayo tichimuise atore nayo. Saka pandakazoenda kumvura kumvura tatanga tamboombererana kumiti yacho yechikaranga yamunoziya ine mazita akasiyana siyana, zvakaita kuti inini ndizvibvunze kuti tiri kunzi ndine Nyora bhozi handina yandinoona ndosiva. Asi pachizonopera dare taenda kumvura mudzimai iyeyo wokundicheka dereza Nyora achiudzwa zvekuita, bhozi vematare vanenge vari n'anga varapano, vanenge vane vatumi zvokufanana napastor ana interpreter wake anoturukira, ndo zvatoda kutaura pano kuti munzwisise. Saka iye mudzimai iye ndiye wandakazonoti ndiro iye yati kutaura yemachembere yavo yematare ichinobuda mumvura ine mvura ndichinokupira uko kuna vamwe vanhu. Ndakabva ndanonomutema nayo mudzimai, asi nekufamba kwenguva zvakazonobuda zvine dare rekuti kana radare rekumvura vauya zvavo vemumvura, hazvinei kuti wedwe leader wedare kana usina kuchena ndo vamwe vanotorwa, kana mune zveusiku kana zveuroyi unobva mangoionesana ikoko. Ndichimbonopera kudaro chizonobuda mvura pamwe chete nevakanga varipo nevedzimota dzaizotitakura. Pakangonotaura kunzi amai imi hambosvike kumangochi nevamwe vakanga varipo vauyewo nedare ravo ravaida kuti vaendewo kumvura. Ndikavataura ndikati ndiri kuMalawi but not kumangochi. Zvikanzi next time kana maakuuya kudare muuyaiwo nehama dzenyu
dare ramina rehombe rinozwisa munorwa humbo dzemweya isina kunyachakanaka. Ini chimwe ndazvifunga kuti kwatanti naenda murova nendiro hongu ende ndiro yazomboshaikwa ndikangopinda kuti ange ndangodhairektwa mumvura yakasviba unoziva mumvura ungodhairektwa kungopinda imomo nekungoona kubuda nendiro kududzira kuti dare rekuti unotopinda pasi pemvura ndo dare rekutanga ratoda kuti tikutaurire. Rechipiri kwakava futi kumvura kunova ndo kwatakazoti isusu tarara tichiziva kuti mangwana makuseni tofanira kumukira kumvura kune vakanorara ikoko kuri kubaku, asi vanhu ivavo havana kunorarira dare rakanaka, vakanorarira dare reurombo kana tikutaura remagata eropa panozokonzesa maaccident. Chii chakaita kuti isusu tichibuda mudzimba dzedu ona 4 tinofanira kunosvika ikuona 6 mvura dzisati dzasvibiswa nevanoita matara. Chakanosvika kune mota nemagrupu evanhu vakasiyana siyana vari vachiratidza kuti ing'anga unongoona wega machira nemarasta nezvakasiyana siyana. Asi vatitaura mang'anga dzese dzofanira kugara nerasta kana kuti vane marasta ing'anga tangoti munzwisise zvaiitika ikoko. Pakasvika pakunoshakwa makii avo ekudhiriva mota dzavo dzekuti vaende, pakazonobuda nekuchema nemhepo ikoko, zvinhu zvichiitika ikoko, svika pakuzoziva kuti vanhu ava vatobatwa nesu tauya tine rakachena, tatobata vanhu vakashata. Sei vatadza kuzoenda? Sei vakutsvaga kii? Sei vakutouya patiri takutotanga kuomberera midzimu vachitaura kuti muchatanga kupfugama miti iyoyo inozikanwa inoombererwa? Vanoita matare avo kumudzimba dzavo kumajuraho avo vematare, vamwe vanoenda pamimango vamwe pamuavhu, but kana kuri kumisango munozviziva vamwe vanoendawo nana misasa yakasiyana miti. Sei? Ndo saka paya takakutaurirai kuti maaccident aya ungasugeste zvenyu kuti driver akafa auraya vanhu iye ari mupenyu ngaende kujera atesti kuti pamwe anenge achidriver zvese nekuti maspeed alimitwe. Dzimwe ndufu da kukutaurirai rufu rwukufiwa zviri zvekutoteyana maneti kuti vange isusu kuMalawi tinonoteya zvedu maneti edu mumvura. Munozviziva here kuti kuMalawi kune vanhu vanoredza hove nyangwe kakave matemba kupari. Vanhu ivavo vanogara vaziva rwendo rwavo rwokugara vaziva kuti chanoteya maneti emvura, maneti kumvura waro tichiteya kuredza hove angava matemba angava mazifishari. But chiga chiripo ndechekuti mudzimai anogara audzwa nemunhurume wake kuti ndichange ndichizonoredza hove kunoraura hove, vanosiyana bonde ravo kana kuzvemwedzi vozoenda. Kune mishonga yekuti vamwe vanhu vanotonopinda mudziva momo munoziva kuti munotyisa kana muna addiction vanonopinda nemaneti monoisa maneti. Asi kune mishonga yavanoshandisa pa1 month iyo yavanenge vasi pabonde nemadzimai avo, ane mishonga yavanoshandisa yekuti vanonopindawo futi mumvura imomo, atorara nemakaro ari imomo zvekuti garo richimuona tomuona ari garo asi ari human being, mishonga iriko. Saka yoonekwa vanoromba zvinhu zvakafanana nezvaudzwe ndosecret ing'anga, havanguudze uipo izvino, vanongokuudza zvawaendere iwewe. Saka idzidziso yati tionesane, asi kana tizivisane tionesane. Asi kuchema hatibofa takaregedza kuchema, ende zveshuwa baba vambofa vakaregedza kuita chip in panational disaster kana maaccident ari serious, nekuda kwokuti ndikuramba ndidzokoro kune urombo unofanirwa kunge uchireleasa ropa mumagata avo zvavo zvichiita. Garai makazviziva izvozvo. Ndo zviya zvatakataura tinoda kukumbira kuti tinongedzana inoti hazvitaurwa to judge, but chivi futi kuna Mwari kuti vakuudza vakuonesa zvinhu zviri kuita kuti zvisafambe zvakanaka woregedza kuchitaura kutadzira Mwari. Nekuda kuti kana Mwari vaifamba nevana vaIsraeri vaishora nguva yaMozisi vakasvika wari pakuudzirwa nyoka vakatorumwa vana vaIsraeri, asi Mozisi akazoudzwa futi naMwari kunziwo chivakagadzira kopa snake uiturika paunoiturika vese vatarise vanopona. Vaibva zvonyaya kunyanya yodhiniwa nazvo vaitofawo, zvakagara zviriko. Saka chenjedzo ndeyekuti munhu pane ino nguva wanikwa iwewe uchiti Mwari tauraiwo neni, noti kuti musauye through pastor wozoya mandiri iwewo testimony. Wanikwa Mwari vakanangana newe, unokwanikwa kuwanikwa naMwari vakanangana newe nemabvi chete uchitaura naMwari. Noti kuti kuenda kuchechi nekuda kwokuti kuchechi ndo pandadzokora kuti ndekupi mubhaibheri kune mari inotaurwa kunzi nguva yaJesu kwaibviswa mari inonzi 1 on 1.
yokuti pay certain amount then we meet at a certain place on one. Hakuna prophecy yakadaro. Prophecy yaMwari kana Mwari wangokutuma nezvinhu ingozviita. Ahija akauzwa zvekuita ipapo asangana Jehovha kunzi ngokurura robho yako bvarura 10 pieces upe uyu muudze kuti nekufamba kwenguva dzimwe tupe uyu ubva ngomuudza kuti Solomoni atadza kuwirirana matongero ari kuita nyika naMwari zvatadza kuwirirana in time to come achatadza kunge akutonga zviripo. Saka zvinhu izvozvo tati tichenjedzane maproblems enyu anozonzi kupera kwegore uyai kuma-overnight ma-round table wati zvamunoitwa zviya zvausiku January wese uri kutambura svika naSaugust hauna kana saving pocket. Problem yako yonopera alright unoenda kunoatenda chechiyo the following year uri kungotambura kuti izvozvo zvimwe zvinhu ngatingoshandiseko kupfungwa tizvionese kuteka nekuda kwokuti ngatirambe tichishandisa nzeru dzedu dzatinokudzwa maZimbabweans kuti takangwara tioneswe nekuda kuti tiri kupfumisawo Mwari in disguise. At the end of the day hapana chatinge tiinacho ende vanhu vacho vari kupfuma vachichinja art yenyika ino mamaramisai matauro adaita kuti zvanzi hakusisina kwaushanyanya kuona dzimba dzeuswa makuona zvechirungwa ndi kududzira futi kuti kune vemhepo vasingatogona zvivhitivhiti vasingamboda makamera vasingade zvemedia vasingade kumbiri asi vanoziva kuti kana vachida kungoshandira munhu wavo achauya wozokaenda kune mhepo akaudzwa kuti zvauri ndikuitira ndizvigone asi rega ndikusume kwangana vanozivana. Ngofanana nekuchipatara unozwanzi hakuna mushonga mufamasi asi enda famasi yakati vanozivana. Saka naizvozvo pane inonguva maZimbabwe nemafira tikuita ndorwadziwa neaccident ya 2017 ye17 vanhu vakafira paseka. Ini ndaibuda mumba mangu kumbare kumba kwavabereki vangu na 4 am ndogeza shawa ndakabatwa nemhepo ndakabata 24 hours yemutsanyo ndobuda netsoka ndine mari yetransport kuenda nekutsoka ndofamba naAdben Road nekwese kwa Sunnyvale 3 neHatfield kwese ndozonobuda nepakakanzi yombo rakanyorwa God loves us. Tinosvika paRunyani River pepende make sure 12 or 10 to 12 or 5 past 12 ndichitoti ndiri kurudyi kana kuruboshwe azhinji kai moyo wangu aida kuti ndinyanyowanikwa ndiri divi rinobuda zuva iri divi ndokuya wataita kuna bhomba uzvi mhepo yangu yaitoramba kuti inyenyeredza. Saka naizvozvo tiri kuti kana waudzwa basa rekuita usatye kuzvitaura nomataura vanondiita usatye kududza munhu ora ndotsanangurudza nendadira panguva iyoyo. Saka tiri kuti vanhu iwewe iva naMwari wako anokuchengeta usade kuda kutungamirwa nangana anenge achitotamba rekwake divi rekwake. Saka tiri kuti vakadzi tauda kupedza tichitaura kuti vakadzi tagara takapiwa tatingati kugara takaudzwa kunzi isusu tiyakatadza sevakadzi mubhaibheri vatadzi nekuda kuti tinopomerwa mhosva kuti zvizhinji tisu tinovhiringidza. Saka madzimai kuna ana Chihera vandataura kuti 2019 makaita bira renyu ana Chihera ndimi mune mituko inorira kana isiri ana Chihera ndana Shavana naSoko zvichienda zvakadaro hanzi nemhepo mbotiitirewo hunhu hwenyu ngauve hunhu hwepasi chigare sembiri inotaurwa Chihera sekuvarume tinonzwa nambofana mukufira mbiri dzenitsodzo. Zvinhu izvozvo kune vari kuzviona zvakare. Madzimai tiri kunzi maGBV hati kudzogorwa zvakare inyaya yeunhu hwedu hwatisiri kubata isusu. Tiri kuona kunge kuva chipfambi ibasa asi mhepo tava nekufamba kwenguva kana Israeri yakazopedzisira yaparara yaane vanhu vakafanana naJeremiya kwatombotongaona nedzanana vanotera bhaibheri munazonzwa kwakazvonosvika kuchizonosvika navanhu vakafanana neBhukadhineza naNabhoshaya vaizona madziro achingonyora ruoko ruchingonyora iri saini yekuti iwo hautore zvinhu zvemuchechi uchishandisa dhina yako kana chii hauite zvakati ari muzukuru waNebhukadhineza. Zvese izvo zvinozviziva kuchizonosvika nacho nekufamba kwenguva tisazokanganwa mashoko aya kuti zvakambotaurwa. Seexample yandinoda kuti mukanya akaimba nziyo dzekumashure makazvishora vakazviramba kana vakadii but ndo zvatapuma. So tinotaura no corruption what zviri kwadi. Saka zvinhu tati tikutaura kuti hanzi musanyanyofukura hapwa neveve pasi kwenyika kwaSave uko mangwana mukazoona Save kana iyo Victoria Falls yakuflowa muHarare town sazoshama zvinozobuda iyi
here kana mubhaibheri zvakaitika kuti matatya akabuda kumanziso kachinopinda mudzimba dzanaFaro zvakaitika maperembudzi mene zvipfuyo zvichifa minda ichifa zvakangoita mutime yaIsrael izvi zvangozvongoitika saka anenge akurumaiwo nzeve apa munofanira kutotenda kuti ichembere yakafa yaenda popa inonasovigwa zvakanaka zviya zvekuti dai yakavigwa zvakanaka ichisirora vachisowa mvura zvese zvinyasha pamwe zvese izvi zvisiko 1 2 haisi mhosva kuva nemasanctions nekuda kuti mairwira ivhu renyu inyika yenyu neupfumi huri munyika menyu ihowe mukazvikwanirisa zvinobuda asi marumwa nzeve kuti chimbomirai zvakafanira kuti maplayers akunyangotengwa sereka chingonzi ngave mutimu maplayers iwayo imo mune mamwe amuinawo chimboite neamuinawo mozoreplacewo vamwe saka kududzira kuti kunyanya ufumurapwa nepfuma yenyika ineyi tichiti tiri kudhivhelopa nyika aziziva kuti mangwana chichava chimuti chinenge chiri muziso zvozonetsa zvanetsa kudaro zvinozokonzesa kuti isusu varidzi venyika vachitizowanikwa tiri maslaves asi vakadzi hanzi tigare tangokutaura chibasa chechisex worker chitoziva mune mareasons kuti ini ndokozodii asi hazvidi kuti kutengesa miri chete kanhoo basa handizvo hanti zvinenge zvichitodzikisira munhu wemunhukadzi inoda kuti nyika ineyi ichipemberwa kwakashanda Zambia kwakashanda ngata madhuku madzimai murufaro aipembera achiwaridza mazambia vamungabe vachitsikapo nanhasi kuti zviri kungoitika kana misangano yese yamunoita makampeni tese chinozviziva kuti mune time yekuti munoenda makapfugama nepfuko yemvura zvinotobhadharwa nzwanzi vanga vakapfugama vakadzira ndikati $5 is example $5 ekoko zvaitwa saka zvinhu izvozvo zvine vanozviongorora ende zvinhu izvozvo zvichikaranga izvi zvinobata politics ngazviitwe nevanhu vanenge vakachena semadaidziro akaitwa doro refinal akaitwa last year iro saka tiri kuti midzimu kuvhurira nyasha kuvana vayo nekuda kwokuti ndinodero nekuda kuti mashoko akataura nambo yangu nekuda kuti ndakayeukwawo isi tiri machangani epasi renyika foundation yenyika yeZimbabwe kuuya kwangu kwandakaita kumusha kwangu kana vanosvikawo pamusha pangu pasina chiripo sekutaura kwandaita kuti parikuda kunzi pavako eni musha wayo vatataura kuti imba ine zvainoiswa izvozvo kuti urukungwe imomo pane pachitorwa ndo vane rinda iro riri pamangwa rinda iroro nekufamba kwenguva ngarivakirirwewo rakatonaiwa remvura bhozi machi welast year nemachi rakatonaiwa saka rabasa futi rinoti handisi kupera kumwana wemukuwashandiri inini asi inini wacho pamatare ese taapinda takaenda kumvura kanenga 4-5 times kumvura pekupedzisira chemwe pamwe dai ndakatofa asi mhepo yakataura neni ndiri mumvura imbumo kuti chibuda asi handina kubuda chite ndiri ndega ndakabuda nehondo bhozi naidzura zvinhu kutaura kwandakaita kuti muchitanga kunibvunza ndarambo yavaita nezviri vaiva munhu wetsvimbo yenyika achiita zvichikaranga vanorwisa vanhu vakafanana nevanoroya nousiku vanogara nemazisi ngokuti kana vakauya kumba kwako vakarara pamba pako varoyi musiyo vanotoona kuti nhasi pasiyana vanotouya makuwana makusenseni vaida kuona kuti usiku hwapfuura chiko chatitadzwa kuti tiuye mumba matonjaira tichiroya munhu chichashatogara wozi uroyi umwe umwe wekuti wakatorara iwe unongotorwa wongoitwa beri wogadwa kugaro iwe wotoitwa dhongi wotoendwa newe kunosiya kwavada unoroyera wodzoka futi newe nevaroyi kana vachipfuura pamba pane vanhu vasingade zvinhu vasingade panondengendeka vamwe ndoko vanozodonhedza zvimwe zvavo rofa inge anambuya vachibatana nemukwasha kwavo kumalanga saka tati zvinhu izvozvo muzvizive kuti chivanhu chiriko chikutange chisiri kuoneka nekuda kuti imi hanzi ndimi muri kutidumaidza muri kutivharira musativharire chisiyei saka tati nemashoko iwaya mugare makaziva kuti munhu wemunhukadzi ndione ruvengo rwakanyanya nedariro nekuda kwokuti zvirunzi imimi ndimi vatadzi ndimi munopeshedzera varume kwavapinza munzvimbo isiriyo nekuda kwenyu zvinhu saka naizvozvo nekufamba kwenguva tamboti nyika yachinja taita maagreements akawanda kusainirana maagreements kana kubvumirana mune dzimwe nyika tichitengesana sekutaura kwatiri kuita matauro pabudira kuita nyaya yenyunyuto yemachemberi mangwana nyika yebva yanzi yaane hondo vakadzi hanzi taona tichingotorwa tese bhosi akatopurezidha ndarapo wama6 week chingonovharwa mumakembi tango vakamirira kusevha vanhurume vachienda kuhondo singori masi ada wake anongotora wada saka hanzi izvozvo katizviavhuite musanyanya kutaridza vari kunze wongopfuma yenyu
mukadaro kuti gomero rine goridhe gomero rine chakati musabva manyanya bodhilaiwo nechinhu one at a time muchidhivhelopeyo nyika neona kuti makanyanyisa isinenge chingoya chingokuroveyo futi neshambo pane pamwe pokuti munhu anotofa paangasika panhunge achifa ane mari yemedication ane maspecialist but zvinee zvazvemhepo kana zvazvemhepo hazvipikiso. aiwa tinotenda gugu nenguva yakati tine urombo nenguva dzedu dzatifamei aiwa zvisinei tizokonera zvakare nedarero aiwa tinotenda tinotenda. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.